Mama. Eh. Eh, ndakuendeni. Wakuenda? Eh, ege ndiende ndodzoka mazorudoka. Munonova amweni kudini kudii. Eh. Saka apa uri kuenda kwana mai here kana kwana sisi? Aiwa ndikuenda kwasisi vangu. Oh. Eh. Usaite zvevakomana izvi. Ah, ndingoite mama ini. Wazvinzwa? Eh, aiwa ndazvinzwa. Chitora chikafu mukicheni. Ah, mama. Itora kandarota ndatosta tosta kachingwa kakatostwa ikakoko. Oh. Eh, ungotora cup of tea ungoti kaka kaka. Ah, alright. Munhu afamba aine nzara wazvinzwa? Eh. Alright mama rege. Ukasirawo kudzoka mwana. Alright. Waiona? Waona here chikafu? Eh. Ndachitopedzesa kudya ndangodya wani kuti ndikasire kumhanya. Alright. Eh, mama. Saka mosara zvakanaka regai ndimbonono Handiti Eh. ufambe zvakanaka. Alright mama. Kabhasura unako zvo. Aiwa handinako mari yamakandipa yandinako. Mapfekero ako ayo. Mama inga ndakapfeka zvakanaka wani. Handiti? Eh, musara zvakanaka. Very smart. Alright, maita basi. Smart yekuisa mapamba pamba kaurisa. Anga achida kuti pamba iroro risare richitorwa na richigadziriswa na. Nonsense. Anonorasira kumberi iko. Ndakamutaurira kuti mapamba haaraswe mumba. Haitwe hipi mumba kudai. Vari kudiko mai avanenge vanondishura. Mama! Mama! Yes. Watadzoka. Ndichigodzokei naye mama, chii chamaita ichi? Ndo chii ichi chamandiisira mubhegi ichi? Chii chamandiisira ichi mama? Chii ichi? Chii ichi? Ndimi chete hakuna munhu. Ndimi chete maisa mubhegi mangu. Hai mwanangu. Kuenda kuisa nguva iyi? Maisa ndimi tingori tu chete pamba panapa hakuna munhu. Ndafamba mukomboni ari kungonditarisa kunditarisa ndiri kushaya kuti chii. Ini ndakaisa pamba apa pakona apa ndichiziva kuti ndinoda kuti awande ndigomaburitsa panze apa. Maakuisa mubhegi mangu pamba iri. Nhai mwanangu. Iwo mapamba ungaite mapamba ekuisa mukona. Iro hwani randaisa pakona apa. Handichida kuti awande ndozomaburitsa panze apa. Saka inini ndatoti unorasira kumberi. Kunorasira kumberi mama muchindinyadzisa zvamaita mukombi. Ndachida kuti vanhu vari kunditarisa achingonditarisa vanhu vachingondikomita kuti smart asi vanhu vakabata mhino ndiri kushaya kuti chii chiri kuitika. Ndazoenda kune mukomana wangu ndiri kuda kushaya kuburitsa zvinhu zvangu mubhegi kuona mandiisira pamba iri. Shuwa mandirambisa inini mama nemukomana wangu. Kundirambisa inini. Inzwa ka mwanangu, inini nga ndakakuudza kubva pawauya pano ndoda munhu ari smart. Saka iwewe kana wabvisa mwana pamba hauise mwana pakona. Saka kuisa mubhegi mangu ndokuita sei mama? Kuti ini ndiri kubuda kuenda kwanyarikani makuisa pamba mubhegi mangu. Aiwa ndandichiti unorasira kumberi zvaasina chakambo. Iri pamba ndadzoka naro ndinorasira pano. Ndopana achida kungorasira pano. Imi makuisa madi kungondiudza. Moisa mubhegi mangu mama mondifixa kudaro muroad mese ndichifamba ndichinyadzisa. Saka chienda unokanda mubhini. Musadaro mama imi. Kana matanga zvekuda kufikisana pamba panapa munondiziya zvandinoita. Shuwa mungandisiye ndafamba ndichinwa road yese kundirambisa nemukomana wangu. Mandinyadzisa nhasi. Ziya pekuisa mapamba. Ehe, ziva pekuisa mapamba ukangoriisa futi ndinorisa mubhegi. Iye zvinezvi ndangoti ukangoriisa futi ndongoritora ndoriisa muchikafu mako imo. Nokuti iwewo handiti unozviona zviri smart. It's bad for you, not for me.